Makadi tinogamuchirai pachirongo. Tinofara makadi kuona sister Shami. Tinofara hangu kuva nemi mustudio. Saka changoti mutiudze nyaya yenyu. Nozoti nyaya yenyu yakareba handiti, asi mongoti gaga kuti tiwane time yakawanda yokuti tinge tichizowana rubatsiro panyaya yenyu. Right. Chekutanga ndotendawo nemukana unoonda wana kupinda mustudio munomu. I think kuti kusvika wandaita mustudio munomu tichakwanisa kubatsirika pane nyaya yangu. Saka ndo chekutanga nyaya yangu inini yakamira so. Inini ndogara mukodisi muno muchinoi, asi nguva zhinji ndiri kuHarare kubasa. I'm coach operator. Tinofamba nemabhazi tichienda nzvimbo dzakasiyana siyana. So ndine mhuri yangu muno muchinoi, ndokune mhuri yangu, madhamu vangu nemwana. Saka nyaya iri pauti last time ndakauya zoona mhuri yangu kuno kuchinoi. Last time inguva yakareba sei? I think I think patene 2 weeks ago handiti. Ndabva kuHarare, from Harare ndobva ndazoona mhuri yangu kumba muno muchinoi. Ndakasvika zvakanaka ndaona mhuri yangu semunhu anga ane time ari kubasa chichi. Ndobva ndaona mhuri yangu no zvese everything zvese ball. Ndaona mhuri yangu ndati alright. Ndambotandira nemhuri. Kati kandichidzokera kubasa kati onai mai Junior ndikaita se ndichienda kubasa musara ball. Zvanza fine. Ndakabva ndasimuka kumba zvekuma nearly past 3. Ndobva ndasimuka kumba ndakuenda mtown ndirokwira mabhazi ndichienda kuHarare. Ndasvika mtown ndobva ndakwira mabhazi. Saka ndazosvika kuHarare ndakazonoperera murodha ndazosvika kubasa. Chii chaitika kuti muzogomera murodha? Chakaita ndizoperera murodha ndanganda pane munhu akambondikwenyera kuti mukadzi wako pane zviri kuitika so ine hangu handambozvibhilivha kuti ndangoti zvikanzi inini hasa kuti uite unge pamwe ndakuudzana ndakupesana nemudzimai wako zvaunoita iwo ita kuti uzotireka munhu wako then uzoona zvinhu zvichiitika tafaini. Saka ndabva ndangogumira handazosvika natoget yekunyabhira, ndabva ndangogumira murodhi ndobva ndadzoka bheki kumba. Ndadzoka bheki kumba ndakasvika ndakazodilaya ndakasvika zvekuma past 8 ndichisvika kumba. Past 8 ndichisvika kumba ndakanonoka dho. Ndabva ndana dho harisi kudairwa. Ndobva ndanoka dho harisi kudairwa. Kati ndoita sei what happened. Ndopa ndikamuvha dho ndichipusha dho kuvhura dho zvezvi. Ndobva ndana mumba makatorara chi? Makatorara kamwana katori kega past 8. Mwana akura sei? Mwana anga akarara momo anga ari nezvekuma 7 years. But he is not a good condition. Murunzwa? Mwana ye asi condition iri normal chezvo. Animon. Ndiye junior wacho? Aiwa, uyu ndiye anonzi TAURA, mwana wemukadzi. Animon. So zvadaro ndakabva ndavhura dho ndona vaenda kupi this time chichi madam. Anyway, ndobva ndaloka dho rangu nemukati ndobva ndarara. Mwana ndobva ndamuradzira zvakanaka ndobva arara zvake pasi. Ndobva ndavata. Zvekuma around past 10. Zvekuma around 23 to 24 minutes past 10. Ndobva ndanzwa mota yakauya paseri pemba. Ndakarara mumba. Mota ndobva yanomira ndobva yanodzima paseri pemba. Kuti anyway parodi chichi maybe ameno mota inenge ichigadziriswa munhu. Mota yakaita nearly 30 minutes yakangomira paseri pemba. 3 times mota yakaita key on ndobva yadzimwa. Ndobva yazobatidzwa futi ndobva yadzimwa. Ndobva yazobatidzwa 3 times. Kechi 4 ikabva yaitwa key on ndobva yatoenda mota iyi. Ndanga yamira paseri pemba ndakarara. Pasina kana ma-minutes kana pasina kana 5 seconds ndanzwa footstep ya madam vangu vaita se vachifamba vachizonoka chi vachiwa kumba kudho kuzopinda mumba. Ndobva vanoka dho. Saka pakanoka dho vati maybe muchine mwana sezvo mwana mukudzi anota anobva avhura. Vakaona dho rinenge ratolokwa nemukati since vanga vasiya dho risina kulokwa anenge mumba mune munhu. Ndobva vanoka dho ndobva vashedzera zita TAURA ndobva ona TAURA asi kudaira. Ndopa samumba ndakadzima light ndopa ndikabadza light ndomati mbumba ndobva kuti mune munhu mukuru atobadza light asi comrade vadzoka kubva kupi basa. Ndobva vati zvoni ndobva ndati ndiani nini manje zvikanzi ndimai Junior. Ndikati ndikati saka uri kubva upo this time nemu wangu zvikanzi
ndanenda kumasowe kunobatsirwa chichi, ndanenda kunobatsirwa mumadzibaba, ndaenzwa mudumbu chichi, kati newe kunobatsirwa this time kumasowe kunobatsirwa nguva ino neyo mwangu, ungati this time kwanobatsirwa ora ko iwo sei nini ndiripo waudaro, but nhasi wausvika nguva zino nguva zoti unokusvika pamberi neyo mwangu. Asi agara munhu anoenda kumasowe ake mukadzi wenyu? Aiwa, kumasowe zvekuenda unobatsirwa zveapo neapo unobatsirwa, kwete kuti munhu anonamata zvondo masowe. Asi kana muripo haasitoendi kumasowe? Kumasowe haatoendi, mukanawo haatowani. But iye akati ndakandanzwa mudumbu, of which problem yekurwadziwa kwemudumbu ndoyakamutuma kuti aende kumasowe musi wacho. But mamusina kumbotaurirana kuti pane mudumbu kurwadza musati masimuka? Aiwa, ipapa angambondionesa sandasimuka, but urwere hwemudumbu hwapfana nemusoro chirwere chehuku. Hatingati munhu arwara nemudumbu ungati hanzi ndatonoenda kuma10 kuti wange emergency kuti warwara chichi. Alright, ngatienderere hedu mberi. Okay, fine. Zvadaro madhamu wangu ndobva ndati ini mwangu chokwadi chakanaka, handidi ndikunyeperi, handidi kukunyenyeredza, gap ripo izvezvika zvamanje iwo my junior ndatoona kuti ndo the best way. Chita sei, chifonera munhu akudropa nemota right now, izvi zvimota sataenda urefu, umudze kuti comrade ndavaramba ndivhurira door, saka wanditora udzokere kupi kwangaura, ndikwanise kuvhurira door this time, handivhurire mukadzi door nguva inoi past 10 ndipinda mumba, handina mutemo maini ndobva ati saka kuti ubatsirwa nemota yemhosva here chichi, munhu andibatsira nemota uyazondidropa, kati munhu ayazokusiya nemota, mota yaita maminisi mangandi paseri pemba, vanzaiwa chichichi ngataiwa bhomu wangu yobaya, handikwanise kuvhura door. Ndobva vamira vari chichiri panze padhoo, ndobva varova dhoo, vachikarovarova dhoo, ndobva vasvika pakudi pakurova dhoo zosvika chihuri chakazonodambuka, ndobva vanobreaka dhoo, ndobva ranovhurika chihuri chikanodambuka mukati, ndobva vapinda mumba. Vakapinda mumba havana kutaura nini, ndobva vasvika mbojambira pambedha, ndobva vanorara kuseri kwangu, vatangwa baba yakafonikawo. Mimva vatongosiyawo hamuna action ndobva ndangosiya danda action andikaita. Saka ndakabva ndaita imwe stress neBP nehasha dzidzi, ndakabva ndapirira zvokusvika kuti ndoita sei amana zvokupirwa izvizvo. Ndakati the best way ka rege munhu ndingomudza kuti shamwari chitora zvinhu zvese zviri munomu izvezvi right now, rongedza zvinhu zvese ubude undisirewo ndine hembe dzangu neblanketi wandiwa chete iwo chibaya. Ndobva ndamuonesa kudaro, ndobva aramba nzaiwa zviite chichichichi aundudze izvozvo chichi. Munoziva kuti sister chami ndakarwadzisa zvokusvika pakuti ndakabva ndati it's okay man fine, regai ndichita se ndichibudisa zvinhu zvenyu panze, munyisana ndiri serious. Ndakatanga kutora property dzese one by one, ndichita se ndichibudisa panze. Saka chinhu chakazoita kunge ndapazoita kunge pazodestroy kamudziyo yakati wandika iwardrobe. Mukunzwa wardrobe ndo yakazondikurira power padhoo pepa, ndakubudisa panze. Saka wardrobe ngene hembe, ngaloda hembe yakabva yanodona neside padhoo, ndakubudisa, ndobva yanotsemuka glass, ndobva ranotsemuka pasi izvi, ndobva ranongodambuka zvimadhodho chichichi. Saka ndakapedza ndakuda zvongosundidzira zvinhu panze animona. Apapa zanza kumaraundi kumatu 11 ndobva atanga kuscreama zvoda kuti amutse vanhu zokushedza vanhu kuti pane zvikuitika. Imi panguva yese maingobudisa zvinhu hamuna kumbomubata, hamuna kudii? Handina kumbira ndambomuguma, bhozi hasha dzangu ndakaona kuti ndingapare mhosva ngaenda uchiyere chiri mwana mudini, ndati regai ndibudise zvinhu zvese, munhu aingoenda kwangari, handada mubuda muguma namurova, kana iye hana muda kundibata, akatoona kuti munhu akatochaja. Ndakangobudisa mudziyo ndikwa ndikapedzera hasha. Saka mudziyo imwe yaingoti yaingodestroyika, yaingotsemuka nekupusha kwanganda kuita, ndobva atanga kuscreama zvoda kushedza vanhu kuti vanhu vazive kuti pane zvikuitika, kuti vanhu vangomuka vauye. Isu ndanga kutokanda zvinhu, ndobva ascreama achishedza vanhu, audestroya mudziyo yebajunior yaramba nebanga zvezvino. Mamusina banga ramamwe? Ndandisomborinazve, ndezvongotiwo munongoziva kuti vanhukadzi vangada kuti kusaidi kwavo zvadaro ati hafai, ndobva ndamba chingobudisa zvinhu, ndobva afonera polisi pachimagamba zvikanzi uyai chichi bajunior vakutoita violence izvo vakutodestroya zvinhu mumba nobaya nebanga. Saka ndobva vatanga kutopana madirection nepolisi, ndobva ndatodera ndiri pasai ndoti kasirai chichichichi zvokwadi kutobudisa zvinhu panze ndini bajunior, of which mapurisa awandagara unondiziva. Vatanga kutonzipiwa baiwa madirection, famba isosososo. Ndapedza kubudisa zvinhu zvezviya ukafonera polisi to maybe ngaitiri muroad kuti uya, ndobva ndati fine, ndobva ndamboregai mboenda kurengi zvangu, vandaenda murengi. Manga musina kutiza here kuenda kurengi? Kana ndasina mbotiza bozi nini ndasina kutombotiza bozi ndakatoziva kuti ndiri kudzoka, ndakatomusiya ndamudza kuti ndamboenda murengi, I'm coming back very soon ende handisi kurega kuuya, ndobva ndatoenda murengi, ndiri kudzoka zvichokwadi. Ndaenda murengi, saka ndikatodzoka ndaona kafodhi kepachimagamba kakatopaka padhini chichi. Saka ndiri parevo ndatoflasha, ndakatobvenika tochi yangu ndikatoflasha, plate number yemota inooneka inenge ine mareflect. Waivhinika ndoona kuti imota yepolisi, ndakatoona katonzesa rapi white plate, titori parevo ngati mota inenge vaingeni vakomana. Ndobva ndatosvika padhini chichi. Svika padhini ndobva tonditi
kunewe boys of via vanga yindiziya mapurisa akawanda kunewe GFDP chichi chaoita ona so wa destroy zvinhu so indava boza vaina vamakomana vekupisa kati aiwa mayasi muona way andashandisa sometimes ka dai ndine mhosva homa tosunga nemhosva but ndatongo ihasha dzandangoitawo handamboita zvekudisturb ndatongobudisa zvinhu mburidza according nezvaitika namadhamu wangu but can you imagine dai muri mazviitirwa imimika zvinotorwadza sa avanonisa ndipango nyatsobatanidza ndonyatsowa explain zvakanaka since vanga vangoenda side one vangonzwana uyu ina vanazonyatsa ndipango batanidza kana saiwo chiita se winza mawo kuti semandicaps kati mayazi msandi semandicaps because inini I'm not a criminal handisimbavha and nditokomplya nditi there's no need kuti semacaps kana chikomplya munhu anoisa macaps munhu anengati violent achiramba usungwa msandisunge ndisiye ndifambe negani ndise mota kanzaiwa yakunobva ndisa uchisimba ndobva ndagara ndobva maendwa nemapurisa ndaenda neni kuchemagamba. Alright, saka ngati chijamba ipapapo kuti makaenda kumapurisa nyaya yacho ikanozama kuda kugadziriswa kupedzisira mazobuda madzoka kumba. Nyaya yacho ndikabva ndanoita 40 hours ndiri masales ndikanorwadziwa chichichi vachipanja pedzisira ma-hours angu anga adarikidza ndofana kugara bva madzoka kumba ndobva ndatozobuda masales unonzi kuchemagamba ndinoona kuti ndideclare ndobva ndatozoenda ndadzoka kumba. Ngati kontinya madzoka kumba paya ndadzoka kumba kusvika izvezvi madzoka kumba makugara nemukadzi situation yakamira sei? Alright, kusvika izvezvi zvazonyanya kuita kuti ndizosvika kuno kustudio nditi ndotona kuti problem iyo yakutoramba ita sei ichitoreba and then second day after ndabva masales problem iri kureba ndeyechi ndoyanda kuti explain panapa okay. Then second day ndabva sorry kumasales ndakabuda musiwe vale kapandikabva kuchemagamba musiwe vale anyaita nge yapera ndobva mainini ndobva vasvika kumba futi zvoma past 9 vasvika kumba mainini past 9 okay fine tangosvikirana kuma 9 ndobva vasvika mwana anga atonhongwa ngasiya futi mwana regani mbakarara ndobva atonhongwa nasamwana mwana ndobva aende neumwe munhu akanomuchengeta mwana ko mwana mwatatsvaka mwana ofuichi mainini vanga vauya nani nechikomba chanja rohambo chakatovigwa chichichichi animona. Alright, saka chikomba chechi ndakatomboratidzwa munhu echinzi ndibamukuru ofinda asingatozivi kuti chikomba chacho aitosvika pamba penyu aitosvika pamba zvototi ndichitongomusiya kuti pamba aitoenda mashoyo ndibamukuru chichichichi zvadaro ndobva tatsvaga mwana tikamushaya saka chikomba chechi changa chakawanda ndobva tatoita tikabvunza maneighbor ese tikashaya mwana ndodara amaini the best way handiri kustation chemagamba munopa report mimi kuti manoka kusvika pamba mwana mamushaya so ndobva sataenda chemagamba ndopaika namba mune wakarohambushi padhuze nechi nemba animona pandikavavhenika nelight kumeso kuti akunewe ndiani animona ndasinambaziva poza mapfika yete wakavhara meso zvikanzi ndini ndikati ndiwani zvikanzi ndini saka madhamu angu abva taiwa musavheneki vanhu usiku nosichisenai nazvo chose wandamboziva kuti madhamu angu aitoziva kuti ndiani maibata ndopa ndikazowaona kuti akunei kuchimutodza mutozosvika kumba chini aibamukuru andibamukuru apa chamuhwandirondera chii havana mbuto zvinobatika kuti chichichichi ndopa ndikaona kuti amahwa ndobva ndashedzawo vemujuroro manebha ndobva vashedza murume vanobva vamubvunza murume haanambokwanisa kuti asi kuexplaina zvinobatika vanhu vatoona kuti ashokwadi apa chidhiri changa charongwa saka ndakabva ndatozopera ndatomhanya unotsvaga inokuvadza chichichichi ndobva vanhu vazondibata ndobva murume anobva aenda mbva abaya fine amuna wamukwadza handina hangu akabva azokungoreleasiwa ndobva ndazobatwa then day number 2 wanditi ndobva mukadzi wangu ndobva azouya kumba right musi wandikanetsana achiti chikomba pekushayika mwana pai babamukuru akaita 2 days asingarare mumba muri kunzwa achiti ndiri kutya kuenda kumba ndikazoenda kumba kunazondibaya nebanga chichichichi sezvope paya aigara kupi papa I don't know kuti aigarepi ndaizongonzwa kuti aripo amene kwaingogarawo asi imi mune hama munomu muchinoi hai ndi hama dziri muno muchinoi but ikoko anenge asitoriko zvoti kune friend yake waimboenda waina ndaitofona itonzwa kuti anga asiko animakati afine 2 days ndobva ndazoita kunge ndamunyengetedza amaini zvapera chichichichi uya ndobva tamboita kunge takansela nasamwana akauya zoti kansela ndobva ita kunge yapera nyaya ndobva vauya maini kumba handiti pa 2 days anga vasingawadzidza day imwe ndobva vauya kumba takarara mumba ndobva ndobva papinda ko zvekuma past 1 am kunze kwadaonchena past 1 saka foni yavo maijuni vandikambudzika foni kadiki saka tanga takarara pambedha zvizvo zvokuti vanhu munenge makarara semukadzi nemurume makatarisana kuti makambundirana handiti saka foni yavo yanga iri kumusoro kwavo yakaiswa pasilent ichirira platinum FM handiti and then
yaiswa pasilent. Saka kumapasti 1 chirira tichitonzwa imimi itotaura chichi paredhiyo. Ndobva yanolaita zvezviya. Saka kana mupamuniri foni inolaita kana iri call. Ndobva ndati ikomu wangu kai pafoni yako zvikanzi no mastation arukata kati it's okay fine. Saka ndandaziva kuti iko zvambo ndaona kulaita. Iye anambozona nekuti angakatarisa kwanga ndiri ndandatarisa iya. Ndobva yakata. Ndobva yatanga kunya nekurira. Ndobva yakola futi 2 times. Ndobva yakata. Kechi3 ndobva yakakola kati aona mwangu. Iko yako foni ikuringa mastation yeplatinum FM akati zvekudaro. Haingakukata kata mastation. Bo ndachiona kuti lighting yekubaka kufoni izvo kuti iko iri kupinda. Ndobva ndikasimuka ndidire foni bajamba mbeda mbatazi vandimisa so vanibata mokanza yamaizi chade kusadaro kati da kudaira ko. Ndobva atora foni ndobva aibata ndikati ngatione ndobva atona kuti kuri kadaira zveko. Ndobva adaira ko. Saka pakadaira koga ana kupa nguva yekubatanidza kuti munhu ataure zvaita sezvafonera. Asi munhu manga maona kuti ndiani ari kufona? Munhu ndasina kuona, asina ndangona ko, ndasina kuona because number yacho naenda asina muiso nguva yekuverenga kuti ndiani but yakangobudisa sign uradza kuti iko iri kupinda mufoni. Ndobva atanga kutotaura nemunhu. Saka ndakumudza kuti kumcrossira kuti komaita sei neba mukuru masikira bho here mazoita sei ndanzoti amsa masika kumbango ino ndazodzoka kumba bajuna ndinawo chichi zvezvo zvoda kuvhara vhara izvo ndinawo bajuna chichi panapa anga isignal pa munhu kuti andimona usanya kutomuka. It's okay fine. Zvadaro munoziva kuti ndakaperirwa sister Sham zvokuperirwa ndikati kona yamana chii chimboitika. Zvadaro it's okay fine. Ndobva aita kunge andikumbira regerero. Ndipo ndakamubvunza kuti ndaye mwangu uda kuti tisvike pastage ipi chii chaundiitira ichi. Zvanzaiwa sorry chichi kati ongochiti haisikoba ndongochizikanza sorry mbakumbira regerero zvakapera. Izvi kuma 1 guys. Zvuma 2 zvakare tabatwa nehope. Amaini ndobva ngomuka achita kunge ada kuendawo panze zvezvi kati maybe munhu aenda panze. Ndobva abuda 2. Munhu aenda panze munhu achabatike panze ndopaenda munhu. Kudai so 30 minutes munhu ari panze ndikati iyo munhu abuda panze chi ndobva ndadi ndobva ndamutiga ndimutarise panze pamwe munhu angu adona panze iti munhu ari panze. Ndakubuda panze ndakutsvaga munhu wangu kati gate munhu asikubatika. Chiko munhu abuda panze paburira panze nanasi. Ndobva ndamukola. Munoziva kuti ndakaita makozi foni yangu tete chinzi user busy. Zvodoti amuna kuti mukandifonera kana pane imwe call ichitaura kuti another call chichipai. Ichingoramba chikuti another call kuti munhu asaroshandisa landline chi munhu turangu achingofona. Akafona zvesho kuti zvekufungidzira. Manzwa? Zvosvika pa kuti ndega ndaona kuti apa ndingofona but foni yangu kuti user busy. Itokati ndona munhu ari busy nekufona. Ndobva ndatindira sitasa padhuze nemba mina kwanga achifonera. Ndatasvika pa unomusa next njoro naye ndibatsire zvama izvangobuda chanzwa pa ndingofona. Munoziva ndakasvika pa desperate kuti munhu unenge wapererwa. Manzwa? Zvokuti unenge washoti munhu chandimbotadza chii manzwa? Zvoroti kutosvika ndikavati okay fine alright anyway bo. Zvadaro papa zvanzamanini ndobva vazouya. Konewo kongoenda kupo nepandabvira ngokufona user busy ongoenda kupi zvikanzi zoni ndaita se ndanchirutsa kujuroro kuti free ngona unorutsira ku road hanzi ndanchirutsa. Munoziva kuti ndirakurira chokwadi ndina kunyepa muri Zimbabwe. Ipapa zvamwari babaka ndakapererwa zvokuti ndakachema manzwa. Since asandambochema kainini zvokutoda. Mukona murume achema zveshuwa akaita senika. Ngabatikana. Ndakarwadza zvokubatikana manzwa. Ndakafunga zvokuti saka regai ndingozisungira ndizve patambo and then iye hake osara akasununguka ondichengetera mwana wangu. Ndakatoona kuti bozi yamuna kuti hakuna zvinhu zvinorwadza nekuti unoitwa zvinhu zvakadaro meso uchiona. Ofuichika mukadzi ukuitira zvinhu zvakadaro. Moziva kuti ndakarwadziwa ndikati zvino ndoita sei manje. But it's okay fine. Zvadaro nyaya itonge yanopera. Ngatijamba kuenda pamaiti makanga makuda unozvisungirira timhanyidzane nenguva kuti time. Ipapa muri Zimbabwe zvichokwadi ndakasvika pastage iyoyo handiti ndatoona sure ndatoona kuti hapana paregai ndita sei regai hangu ndingobaya bozi ndakarwadziwa bozi ndinoona sekuti bozi chakazonyanya kundituma kudaro ka mumwe wangu pane zvakatoitawo futi kwandiri zvokuti inini anenge akatondipedzira zvotondisota zvokuti handina imwe option yandokwanisa kuita sei yandokwanisa kuita zvokuti anokwanisa kutondiitira zvinhu zvokuti ndotoona zvotondiitira pameso zvezvo zvokuti wega anotoona saka kuti hauna imwe option yandokwanisa kuita kuti
saka ndoti moyo wako unenge wakatoutora zvizvo zviri kana vanhu vanenge vaita vanenge zvokuromba unosangisa moyo wake nemoyo wenyoka zvoti moyo wako unenge wakatoperera zvokutodaro zvizvo zvokuti utoona munhu akutondibhaizira zviri mashoti ari pachena live and direct vandinchiona ndigani but iwewe mani utoti unenge uchikuda munhu yeka unosvika pastage kuti saka ndakasvika zvikwadi pastage yo handidi kunyepa ndobva ndatoti azviri nani hangu ndira sei ndibaye chokwadi chakanaka muri Zimbabwe ndakabva ndaenda zvishuwa ndikabva ndanozvikanda hangu anozvikanda hangu patambo murunzo pamba penyu ipapo padheni bhozi azvo wandandapirwa zvinyu kuti zvekufungidzira manga makuzvisungirira nei maishandisei ipapa zvandikaita manje ndakamuonesa live ye tamwanguka ini chamwa ndaneta bhozi zvari kundiitira mwanguka ende unyatsa kundita zvondorwadzisa zvoti mwangu asina option ndoshawa yeupi anondibatsira bhana even makanseling anonikansela vari kudzoreredzewo iwo hambe bhozi unenge uchida munhu ka unenge wakasotwa zvokutodaro unenge watoperera nemunhu wako ka iye achikuitira zvizvo kuti unyatsa munhu akutondihurira zvikwa zviri pachena bha ndiri kumuda zvakadaro bhozi unenge wapedzera kudaro hauna kana munhu anokubatsana kurutsana kudii kana kuenda neu ndobva ndati shamwari zvaunoita majune iwo chisarawo ndichengetero mhuri yangu mwangu ini ndaneta mwangu ndakachema zvichokwadi zvamwari baba nyaya iyoyo ndauzoitaura pana paredhiyo but vanhu vangachindibvunza direct vamwe ndaichivarambira muri kunzwa apa kutotsvagawo help kuti tikwanise kubatsirwawo nemhuri yeZimbabwe kuti mazano angatorwa zvandingabatsirike nazvo zvakanaka zvinoita kuti inini upenyu wangu ende mberi ndezvipi handi munhu ndobva ndati amwe wangu inini rega ndichibaya iwo uchisara bho ndabva ndabuda mudhini ndakanodambura kutera aiwa anotira pekutanga pandikabuda akangonyuma ndobva atevera ndobva ndadzoka mumba ndobva ndasiyana ndobva ndatanga kuchema ndobva ndazobuda kekupedzisira anotira ndobva ndikamurayira sai aipa munhu ndiri kujoka ndobva ndanotora waya ndikanosunungura iyo waya inowanikwa hembe ndobva ndanosunga zvakanaka waya yangu azvisho ipapa ndatoti hamene kuti chii ndobva ndanosvika ndobva ndanokwira muti ndobva ndanosunga muti ndobva ndanosunga hangu chichwe saka ndakabva ndaisa mhuro waye ndobva ndanorembera zvizvo zvokunotsika mhepo ndanorembera saka zvandingangwanisa kuita ndezvokuti ndakangobva ndangoshedzera kahwani zvezviye saka voice inobva ratokata robva ratoenda zvezvi maitoona zvichitokodzera kuti nani kufa henyu musiwowo zvaona ka but pane ndakazowana kakanseling mbijana plus ndegani after that ndatoona kuti ndazonunurwa pandabvisiwa ndakazozvimba huro wayatochika utodai vakaita kana 5 seconds vaitosvika zvatoendwa saka ndakatozoona kuti but zvandaite zvikezvi ini zvandiri munhu mutsvene ngowani inini chi but manje uyu mwangu anenge andipedzera manje munhu ndakatozoona kuti zvandaite zvazviite kunyange nanhasi ka zvakatodhakwa ende handife ndatozviita zvakatodhakwa ndinoona kuti ndosaka ndaiya uno kustudio ndinoona kuti ubatsirwa zvakatonaka zvino ndikatoona kuti pepa ndakatosara zvokutodaro saka imi muri kufungira kuti chiri kutadzisai kusiya mukadzi nyaya yekuti ani zvakaita kwamuri muri kuona inini pachezo hangu muone andiri kuita ndekuti wani ivo havasuda kundibatsira hama dzachona bhozi ndakavafonera ndikati onaika nyaya yandinoona yakanaka ndekuti ndoda kuti ndisiyane nemwana wenyu mune zvakanaka zviri kuti nhau iripo ndekuti mwana wenyu neni tinokwanisa kuseparatana mune zvakanaka kuitira kuti mangu atizokwanisa kumhoresana sinzi pane vana ininiwo ndichiri mukomana wechidiki handiti I'm 27 years old then ndine mukana wekuti ndoona kuzopfimba vamwe vasikana ndikatorora zvakare patsva ndikatotanga new marriage anoona ndikaona munhu anondirespect and then uyo ndikamuudza mukadzi wangu kuti iwo uchiri wechidiki futi unowana munhu anoita sei ane makore mangani mukadzi mukadzi wangu tingoti padhuze that's why chinyanya kuzondi bhozi yane 20 chi yane 26 ka alright ndi 26 atangosiyana negore chiti saka ndiri kuti maybe plus pabhodhi ndine small bhodhi iye tangoenderana yani kabhodhi kana kudarika ine mbijana saka ndiri maybe ndo advantage anenge achitora zvekuti even mumba indototya manzwa ndotomutya zvekuti akasvika usiku mubvunza kuzongoita kachivi ndikobvunza bande itotya hana yangu inotanga torova kuti itoro hana yangu zvekuti kunyange ndakarara mumba chezwa nzi ndikada kutoti ndimubate zvizvo semukadzi wangu kana uchida kana uda kungoromenza zvizvo kana uda boni kana even my feelings chizvo hana yangu inorova bhozi ndoitotya kuti angona kutondirafura asi imi mune chamakamboona here chingava chinoratidza kuti pamwe ane mushonga ane zvakakuitai kana kuti kungofungirawo kwamuri kuita aiwa muona chii sister Shami inini mukaona ndasvika pastage yo mukabvunza unyange vari kutondinzwa izvo zvindiri muno mustudio vanondiziva ka
ini ndasina kupusa zvekutodaro zvototi ndasingamboitwa izvozvo nemukadzi, and otherwise dai pamwe ndakatoita imwe decision dai ndito nemumwe musikana because ndinopareta ndoshanda nevanhu vepublic, but izvezvi ndoti padisplay toti munhu iye anenge akatondipedzera because handisi kutomboda ndatombomusiya mheno mwoyo wangu zvarongoita kwaari, ende akutondiitira izvo zvaitoziva kuti munhu uyu ndakamuisa mugaba inonzi chitembo ndeputama musina but handakwandoenda nemunhu iye anomona. And then inini already ndinoziva kuti munhu iyeka pafair handiti izvozvo ndotoziva ozi aimboita zvekumaprofita itomboenda nehembe dzangu nditoona kuti hembe yangu ikatotakurwa ende tofarira akanogadzirwa kumaprofita chichichi, but zvemaprofita zvangu zviri nani mbo zvemaprofita ndezvemuteuro handiti but kuti this way yakashandisa ndomahwani izvezvi this time yakashandisa iye kuti akandipedzera zvekutodaro anomona nzira yakashandisa akatondipedzera animunzwa saka ndirutoti izvoni inini I believe kuti munhu akatondisota ende ini wegani munhu ufana kufila kuti pana pamunhu akata sei bozi pane siri kubelieve kuti pamwe rungori rudo semunhu wamakapfipa muchitoda kuti pamwe irudo iroro ndori kuita kuti murambe muripo. Aiwa hakusi kudaro munhu iyeye hakusi kuti rudo waindadaro hongutoona kuti kuside kwangu irudo but other side yake iyeke ndo izvezvi ndikatokuziva kuti takutokwanisa I think zvekuma 2 weeks no sex mumba nditi saka ndikada kumuguma so handiti hanengu ndobhetenga kutorova zvizvo rokuti kana kanonga kusvika pamba ndogona kungomupfunzirawo semurume kuti arya ndingobvunza asi hana inenge ichitorova. Saka muri kuti nanhasi achiri ane panombononoka kusvika futi kumba even muripo. Alright, achaita ndizosvika kustudio ndechekuti izvezvi tiri right zvanezuro chete ndopandikuti very good akasvikawo na 8 nezuro ndopandoti amakorokoto. Saka anenge asanobika nekudii vanozotanga na 8 pavanosvika. Apapa nezuro akabika muzukuru. Mune muzukuru wamunogara. Une muzukuru akauya kusira zuro ndiye akabikawo nezuro iye akasvika kuma 8 ikatoti atokasirawo kusvika. Saka zvizvo kuti amuna kana kubvunza kuti ari kubvepi anoenda kubasa ere? Aende kubasa obviously my junior ukanzi vasvika nyangwe na 10 usafunga kuti ukavabvunza vanoshava minduro vanokuudza but minduro yavo haisi reasonable zvizvo kuti wegano unoona zvangofanana ndikuti zvoni pavakasvika pane pavakasvika na apa muzukuru wangu ndane muzukuru manje vakasvika na 23 minutes past 11 muri kunzwa ndobva ndati my junior uri kubva kupi zvikanzi ndiri kubva code stream ngati kwani ndobva vataura zita ravakataura but handivazive madhe vavo ndikati it's okay fine saka ndipe nhamba dzamadhe vandivafone ndivabvunze kuti ora my junior vari kubva mamba ingori proof kuti ndingoziva hangu handasi kuti chii handiti zvikanzi no havana foni ngati it's okay fine ngati saka toenda ikoko zvikanzi ndangoenda unokira munhu usiku uno vamatongosiyana nazvo ndobva ndatongonyarara pana zvekuita. Alright, tinzwa kuti zviri kunzi kudii paWhatsApp namba 0719945945 tiri live paFacebook zvekare ukaenda papage redu rePlatinum FM unokwanisa kubvoisawo comment yako manzwa nyaya tiinayo nhasi kungava kuri kuti pane zvakaitwa here voita sei baba junior nenyaya yavo yavaunza tichazama kuti tinge tichifonera mai junior vacho. Taura natete paPlatinum FM. Nyaya iripo inyaya huru kunemi baba junior. Chekutanga ndechekuti danho ramakanga matora zvenyu rekuhwandira kuti muone chokwadi rakanga risina kuipa. Toenda panyaya yekunoburitsa zvinhu mumba mudziyo nekuda kwekuti mukadzi anonoka kudzoka pamba kubva kwaakanga ari, muchipwanya muchirasa zvinhu muchiburitsa. Handioni iri nzira yakanaka kuti tidaro kuita kuburitsa zvinhu pamba penyu imi nekuda kwekuti mukadzi anonoka kudzoka. Zvinhu zvakanga zvisina kunaka maitiro akadaro. Ndo zvakazosvika pakuti mapurisa apindire nekuda kwekuti zvinenge zvakutoita kunge mhirizhonga maitiro acho. Ndoongorora zvangu magariro amuri kuita pamba ari kuratidza kuti magariro asina kunaka semhuri. Hapana kuwirirana uye pane kuhwandirana kuzhinji kudivi remukadzi. Ari kuratidza kuti munhu ane maitiro akaipa uye munhu akakupimai kudhara akaona kuti hamuna matanho akasimbarara amuri kutora pazviitiko zvose zvaari kuita izvi. Naizvozvo nyaya yandiri kuona ndeyekuti mukadzi
munhu ane unhu hwakaipa, asi zvichakadaro umboo hunobatika hwekuti asvike pakunzi ane chikomba huri kuti netsei nekuda kuti hapana umboo huri kubatika. Musi wakauya motikari ichisiya mudzimai wenyu pamba, mukainzwa imimi, maifanira kunge makabuda panze makanoona kuzvionera kuti ndiani munhu ari mumota, mudzimai wenyu here, anani kana kuti haasiwo, sezvo makiti padhuze parodhi. Asi paita kungofungira. Zvapera izvozvo, toongorora nyaya yemhirizhonga yakafanana nekuti makakwanisa kuzvidzora pachiitiko chekuda kana kurova kana kukuvadza mukadzi, ipapo makagona nekuda kuti mhirizhonga haina kwainotisvitsa. Asi chiitiko chiripo ndechekuti kuita kwose kuri kuita mudzimai wenyu mumba, ndiri kuona pasina musha uchamira kana zvikasagadziriswa. Ndiri kuona mudzimai ari munhu ane hunhu hune chipfambi mukati, hunhu husina kunyatsorongeka, hunhu hunoda kutogadziriswa kana achida zveimba, nekuda kwokuti manyepo ake akawanda nemaitiro ake akawanda akasiyana-siyana. Nyaya zhinji dzaari kuratidza kuti ari kukuudzai idzi ndedzemanyepo, kuti chino neichi ndazodai ndikadai ndedzemanyepo. Asi chinhu chikuru ndechekuti tichitarisa zvedu zvikomba zvinotoripo, uye mudzimai wenyu munhu ari kuita zvechipfambi. Asi nyaya iripo ndeyekuti dai pazvaigona pane vakuru vekudzinza rake vamunokwanisa kuudza zvisati zvaenda kwakashata, mogara pasi motaura nezvemudzimai nezvechiitiko ichi muchitsanangurira magariro amuri kuita nemaitikiro ari kuita zvinhu pamusha. Zvichidai zvaigona mosvika pakumusunungura kuti musiyane naye, kwete zvekuzoita mhirizhonga zvekukanda zvinhu panze, zvinhu zvisina kunaka. Momusunungura mosiyana, nekuda kwekuti handisi kuona ini pane imba ichienderera mberi nemaitiro akadai so. Munoshanda kure muchiita zvokuti uyei, saka ari kuratidza kuti munhu akasununguka zvokuti pamusha apa. Nguva imwe chete iyoyo ari kuda kunzi mainhingi pamusha penyu, nguva imwe chete iyoyo ari kuda kunzi pfambi iyo achiita zvechipfambi. Saka zvinhu zvisina kunaka izvozvo. Toenda panyaya yekuda kuzviuraya, haisi solution iyoyo. Chiitiko chiri kuitwa nemudzimai wenyu hachisi chiitiko chatingati chingakwanisike kuti muswe pakutora upenyu hwenyu. Zvinongoitwa chete kana mashaya kutaurira kana kuti manonoka kufunga. Chinhu chikuru chinofanira kuitwa ipapo ndechekugara pasi, mofunga kaviri, moyananisana, kugadzirisana kazvo kana zvaramba kugadzirisika, kutosiyana nazvo. Tikatarisa kuno kwandiri izvozvizvi, vanhu vari kutori bishi yekuunganidza 30,000 rands yekuti mutumbi uye kumusha ikoko. Zvatinoita isi maZimbabwe tichibatsirana nekuda kwekuti murume akabata mukadzi wake achidanana neshamwari yake. Murume akabata mudzimai wake kuti ari kudanana neshamwari yake. Murume ndobva adhisaidha kuzvisungirira musi weFriday last week, akatofa. Ndopfungwa dzakafanidza muri kutaura izvozvo. Hazvina kunaka zvimaitiro akadaro iwayo nekuda kwemudzimai. Vakadzi vazere, musha unoitwa vanhu muchiwirirana, muchigara muchiwirirana. Naizvozvo ndo maonero angu ine kuti garai pasi muwirirane, muyananisane. Kana zvine kodzero yekuti vanhu musiyane zvichakanaka, kwete kuzonzi pakuvadzana munhu kana kuti paitika chimwe chakaipa. Hatizvitarisiri izvozvo. Saka ndo maonero angu inini panyaya yakadai so, nekuda kwekuti ndiri kuona kuti imba chaiyo mudzimai haasi serious, haana kurongeka, haasi munhu ane kodzero yekuti aramba ari pamusha une maitiro akadai so. Ndinotenda. Ndini Thomas Mateta. Tinotenda vamateta nekutiudza mafungiro enyu iwaya. Ndofunga baba Junior muri kunzwa imwe advice iri kupinda nditi kuti vamwe vari kutiwo zvikanziwo mukadzi uyo ipfambi, haana moyo, chipfambi chakapinda zvemba haatodi, siyana naye mukadzi uyo, uchawana mumwari nani. Pfungwa yekuzviurayayo siyana nayo, tsvagai mwari zvichiri pedyo. Zvikanziwo nemumwe panapa
Mukasei tete shami nyaya dzakadai hadzinakidza zichakakosha kudzitamba muri runyararo pasina mhirizhonga. Murume uyo baba Junior mukadzi anzi mukadzi wako chifeve, isu hatikwanise kuti ramba naye kana kuti garai mese, zviri kwauri kugara naye kana kusiyana naye. That's ambassador representing Chinoi Tondi ari kutumira message iyoyo. Mwakutaurawo zvekare kuti handifungi kuti pane kudyiswa apo, zvingori kwaari murume kuti asarudze kuti anoda kusiya mukadzi kana kuti kwete. Mautoro zvekare kuti ngaangomusiya mukadzi uyu atsvage mumwe, ngaatsvage vanobatsira pamwe kudyiswa kanembo pachaoma right in Chinoi. Zvikanzi chokwadi akoma avoka the way forward ngevekuti ngavasiyane nemunhu uyo because vachazosiyiwa vava nechirwere. Kana vachikwanisa kundibata ngavandibate ndivabatsire. Ndi-Auton ari pahunyani mine. Pane mumwe atoti ada kubatsirayo, saka tichange tizomupa nhamba dzenyu nemuwo motora dzake. Mukoma avo nhau yavo inorwadza pafeya, nhau yekuzviuraya haipedze dambudziko, ndezvekudyiswa zvinopera. Ngaende pane samwe pamanzi muende pana madzibaba vanobatsira. Saka tichange tizokupewo nhamba dzacho, imi ndimi chazosarudza kuti moita zvipi zvacho. Zvikanzi murume uyu mukadzi wake zviri pachena kuti ari kumuitira chipfambi nyangwe akasabvuma, dai asiya hake nguva ichiripo asati anyanyochema. And then pray ari paBrundish anzi nini hangu I believe kuti this man akadyiswa. Zvino kana uri kubhiliva kuti akadyiswa zvoita sei, nhai pure une here solution yatingashandise. Ndine urombo nehanzvadzi yangu iyo inoda mukadzi kusvika pakuda kuzviuraya. My brother, siyana neuyo mukadzi because you have time yeupenyu uye you are still young, unowana anokuda uye anokurespekta mulife. Uchapedzesera mukadzi uyo akuurayisa nekuti ari kuona weakness yako. Michael vari pachitambo right in Chinoi vari kutumira message iyoyo. Zvikanzi uyo mukomana uyo ngaashandise pfungwa dzake, hapana mushonga apa, ngaasiyane nazvo. Ba Junior, svinurai mushandise pfungwa. Hausi kuona here kuti uri kushandiswa nemukadzi? Rongedza mbatya dzako ubude mumba utange upenyu hwako wega. Message iri kuna mbuya vaDarrell vari pachitambo section. Zvikanzi mukadzi uyo anofamba zviri nani, okay zviri nani usiyane naye, plus akakudyisa as well. Dai paitawo vanobatsira baba Junior, panotoda kuronorwa apo. And then Cleopas Palines Den ataura kuti ngaasiyane naye mukadzi aende anotsvaga rimwe line raanaro otorasa, ngaasazviuraye nekuda kwemunhu ari kuita chipfambi. Cleopas Palines Den with that message. Mamessages ari kupinda akawanda, asi ba Junior mukunzwa advice yakawanda iri kutaura kuti siyanai nemukadzi. Handiti imi mune kubasa kwamava muchishanda, amukwanisire kuti mumbotora nguva mukamboenda kubasa, mombodzokera kubasa, mombowana nguva yekumboti mumbonyatsofungawo muri pamuri mega. Ipapa sisi shami ndiri kupanzwa, asi challenge inoona kuitika ka ndekuti inini chandiri kuona tongosiya tangoita deal clear zviroti ndikambuda nditi hama dzavo zichizoti mwana wavo ari maoko mangu, of which any problem inozoitika zvaanozosangana nazvo vanotanga kurevha inini handiti. So the best way ndechida kuti hama dzavo kana pakawanikwawo hama dzavo vondichenesawo vondinunura, then vouya torase toonesana, torambana hama dzachona dziripo nekusati kwangu tiripo handiti, tichionesana kuitira kuti any problem inozosangana nemunhu wendisisipo ndaenda ka hazvizondibate nini hanimona. And then iye ndozoendawo nevanobatsirawo maprofiti chichi kana pane zvakandiita inini ka zvinoita kuti ndobva ndatoita kunge pamwe moyo wangu utange andisa mubhodhoro zvezvo utange atosunga moyo wangu zototi inini ndiringoramba ndichingomuda munhu achiitira zvakadaro ka ndobatsirwa kufu ndoona lese ndoona kubatsirika animunzwa. So the best way ini chanonyanya kuda ndechekuti uyu munhu iwoyo ndinechida kuti tiwane anokwanisa toseparetana. Tina baba Junior mustudio muzuva ranhasi vatiudza nyaya yavo yekuti vane maincidents akawanda mukadzi wavachiratidza kuti ari kuita zvechifambi, asi kuti vamusiye zviri kunetsa. Vanga vachiti dai hama dzapindirawo kana dai pane vanovabatsira, nekuti vari kufunga kuti zvichida pane zvinogona kunge zvakaitwa kwavari, zvingava zvekugadzirwa kana kubatirwa mushonga, nekuti vari kunetseka nekusiyana namai Junior. Saka izvezvi toda kuti timbozama kuti tinge tichi
tichifonera mai junior vacho vambotiudzawo ivo kuti zviri kufamba sei nemurume wavo, vatiudzewo side ravo renyaya. Asiwo wakasununguka kutipawo contribution pa 0719 945 945 tichidiscasa nyaya iyoyi. Asi ndiri kuona vakawanda vari kungotumira mameseji vachiti aiwa dai baba junior vange vachikwanisa kusiyana nemukadzi uyu nekuti zviri kupedzisira zvavarwadza. Ndafarira kuti vanhu vari kubva vagara vatokuudza baba junior kuti aiwa zvekuti muzviuraye kana kuti mutore upenyu hwenyu nekuda kwenyaya yakadai so hazvikodzere. Clio parujeko ataura kuti hanzi murume uyo ngaangosiya mukadzi asati aita chirwere, murume akadyiswa. Ndo meseji iri kuuya kubva kuna Clio. And then another one coming through here, ari kugarirei kune pfambi iyo hana kudyisa uyo akamuroora kupi, komubvunzei kuti akamutora kupi kwacho akamuwana achibva kubhawa here kana kuti zvakafamba sei. Zvikanzi mukoma avo ngavasiyane naye, vanofane chirwere. Ndibili ari paRafingora ari kutumira that message. Right, thank you so much Billy necontribution yako iyoyo. And then mwatorowo zvekare kuti ndilack more kumagunje, murume uyo ngamusiye mukadzi nekuti zvaanoita zvacho hazvifadze. Pane anga achitaura kuti hanzi zvoni zvimwe zvacho hazvidi kuti munge muchiunza hama sezvokudanana makadanana muri vaviri. Munoiona sei advice iyoyo kuti kana imi musisadi hanzi chingofambai muende, mongotakura hembe dzenyu muende? Ndizvozvo inini mona kuti ina handingakundikane ndingatadze kufamba sister Shami, but nauya ndotota nezvayo muona pane challenge pekuti panoda kuti siye tango clear namune zvakanaka in case because ndakafonera anti vacho vatanga ndita iwo tuzo kuti mwana wedu ari kupi, ari kwauri. Saka chinzi chasangana mwana wedu chichi tozo kuti iwo eda kuti aita siya kana kuti afana chi. Saka mwana pamushapo padhuze nde muno mudhuze muno. Saka vanofanira ngouyawo tete vachiona, and then kana zvichiita ndogona hangu mutemo unotendera ndobva ndangorongedza zvinhu zvavo zvese ndotakura mota ndoenda unozvisiya pamba pavo kana zvinge tatadza kunzwisisana, because chandikuda ndechoti ini ndinoita handover kwavari vachiziva kuti ini nemwana watabudana madzosera mwana tabudana zvireva kuti inini ndave safe, iye anenge ava safe, hausina munhu achamonita achadidi, ininiwo ndasununguka. Vanenge vandinunurawo ndenge ndava free, vanenge vandisunungurawo. Asi mimi hama dzenyu muchidzudza nyaya iyi dziri kuti kudi mataura kuti mune dzimwe hama dzirimo, pane vakambouyawo kumba here vachizama kutaura nemi kana kuti shamwari ndo dziri kungowanika? Kuri kuya hama neshamwari plus vakawanda vachona vari kuya vamwe vazukuru chichi vanenge vachingoti vanonge vaitoremerawo nazvo, vaitongobhlemawo chi takugaza vakubhaiza mashotsi chichi vanenge vaitongovablame handiti, but still vanongodzoka futi bheki vachingonditi it's up to you chichi, sarudzo ndeyako. Anomona iwe uchiita zvausunungukira, anomona. Alright, izvezvi tiri kumbozama kuti tinge tichifonera mai junior vacho tinzoti vanobatika here pafoni, timbonzwawo side ravo renyaya nekuti tingazame kuzvigadzirisa sei. The number you have dialed is not available at the moment. Saka vanenge vatodzima foni. Namba yavo ndifunga tiri kuchinzwa tese iri kuramba kupinda. Tichazama futi kuvafonera tione kuti inobvuma here. Asi Michael Mwanza ari kuti mukomana wechokutanga ndokumbira mumupe namba dzangu. Alright, namba yamai junior yacho iri kuratidza kuti inenge yakuringa. Rega tinzoti tingakwanisa kutaura navo here kana vachinge vabvuma kudaira timbonzwawo divi ravo. Wakasununguka kuunza contribution yako pa 0719 945 945. Tiri pataura natete. Donzo riri kuti baba junior vazobuda mustudio nasi vaine answer, vaine mhinduro panyaya yavo yavaunza kwatiri. Sekunzwa kwamuri kuita foni yamai junior iri kunzwika kuti iri kuringa, asi sofa havasati vadaira kuitira kuti tinge tichitaura navo vachitipawo side ravo. Tichazama kuvafonera futi in a few minutes, asi hanzi ndokumbira mupe namba dzangu. Ndamunzwira tsitsi, ini ndakambosangana nedambudziko rakafanana neiroro. Vakadzi vanozviita vanogadzira varume ngasiyane naye ipfambi inomurasisa, uye mukomana asazviuraya kana kuita hasha dzokurova mukadzi ngaamusiye. Michael Mwanza ari paAction ndiye ari kutumira message iyoyo. Hello paPlatinum FM. Hello mamukazei. Tamuka mamukazei. Tamuka zvedu. Tiri kutaura nani mukufona muri kupi? Ndiri kufona ndiri kuCode pamzimba.
zita rangu ndinonzi Mainesi. Ndanza 6 chaizvo. Ndanza 6 chaizvo nababa Junior. Vapei nhamba dzangu. Ndiri pamuzimba pamashops apo. Ndivabatsire baba Junior. Baba Junior ndaona mai Junior vauraisa. Ndasane namai Junior. Nokuti dambudziko yakaipa chaizvo. Ndavatsvage baba Junior vapei nhamba dzangu. Ndivabatsire baba Junior zvinopera. Alright, it's okay. Saka imi moramba makabata titore namba dzenyu. Alright, maita basi. Social media platforms, Platinum FM, Instagram. Ichi namba dzenyu? Nandini? Hello? Hello? Namba dzenyu ichi? Thanks for keeping our frequency lit. 103.4 FM. Mundrayawe. Kariba. Thank you for keeping our frequency lit. 94.5 Mundrayawe. Chinoi. Thank you for keeping our frequency lit. 102.3 FM. Mundrayawe. Kumbo tasiri fio joyo. Ndonskopo toguriro. Kumbo tasiri fio joyo. 13 minutes past 11 tichiripo pataura natete asi takuti tinopendera nyaya yedu tichaenderera mberi mangwana ndida kuramba ndichizama kuti ndifonere mai Junior vagotiudzawo saidi ravo renyaya tigonyatsotaura tese pamhepo tichida pamwe tingatokwanisa kutobatsirana live on air. Asi baba Junior muri kunzwa advice iri kuuya nditi advice ndiri kunzwa saka tichati titore nhamba pane vanga vachitora inhamba amuzotaura navo and then mangwana kana muchikwanisa kuuya kustudio toenderera mberi nenyaya iyoyi. No problem. Ani kuti ndiri kuona kuti mamessages acho akawanda asi nekuda kwenguva dzedu hatichakwanisi kuenderera mberi but vanhu varatidza kuti vari kuda kuramba vachikubatsirai, so keep the messages coming. Mangwana kubva na10 kusvika na11 tichienderera futi mberi tinyatsotarisa nyaya iyoyi zvizere. Vane nhamba dzavo vari kutoda kubatsira baba Junior mungoramba muchitumira nhamba dzacho ndiri kuvapa patinongoenda off air kuitira kuti vange vachikwanisa kuwana kubatsirika. Nhamba dzemustudio i0719 945 945 kugadzira tinge tipinda pacrime watch, so uramba wakabata ipapo. Romeo Gasaso nyacho ichinzi uri uchi ndio yatiri kupedzisa nayo pataura natete.